Yeah. So I am going live now. Okay. Yes. What is up? What is up, everybody? My name is Kundai, and today oh, I'm seeing some people already here. Tracy, how are you doing? Emily Banda, say Vimbai Ganet, how are you? William Elia, Lenmo Matsuapende. We are here. Okay, so say it. Oh, I hope network yangu haiite zvakadaro. Ndiri kunzi kwere kana ndiri kuonekwa here? Brenda Machekera zviri sei? Ndiri kuoneka? Adele Driving School zviri sei? Oh, Adele Driving School. Are you in Harare, Adele Driving School? If I'm in Harare, please, I need to get someone to get a driver's license, driving license. Can we do a deal? Eh? Please, let's connect. Adele Driving School, let's connect. Ndinoda tinoona kuti tingaita sei. Namba dzangu hamene muchikwanisa kudziwana. Adele Driving School. And you know, don't drive wise. Simzi. Aren't you doing interview Sharon later? Oh yes, I'm doing that. Adele, Sharon, Matenga, Privilege, Stonefish Table, Muhammad Nadim, how are you? JCTV, Panache Hard Life, Nyadinga, how are you do? And I'm in South Africa, bro. Okay, yeah, that's good. So guys, I believe with the and this I'm going to remember side group, but I think when I would drive, I don't want to get in touch with you. House good, as na JCTV, house good. Raymond M. Stella Mundevere, stay cool, don't freeze. Say, Michael Shadaya, and Bega King, Rizza Bosora Sabatin. Boss. Right, so Shema is just coming through very soon. And funny one or two things are Pixie Pills, how are you doing? International YouTuber. Pixie Pills, guys, just watch out for this lady around the Pixie Pills. I'm telling you. And I prophesy with my eyes closed and with my eyes open. I'm telling you, Pixie Pills, go and check out that channel. She's an international YouTuber. Asi munhu we2 cents. And munomutarisa channel yake and also subscribe. Tariro Zimusi. Thank you so much, guys, for coming through. Right, so if you have got any questions, hanzi ndine 2 vari kuda malicense mudzi handibatewo. Handikuona wakutowana macustomer azoda malicense 8D something hanzi 8D hanzi Adele Driving School vanhu vari kuda. So guys, nyaya iripo ndeyekuti if you've got any questions that you have, feel free to contact feel free to put my comments. Isai my questions amunawo about YouTube. And me, all right, me and Sharon and I. Sharon and I, we are going to be answering some of the questions that you guys might be having. I've been having questions, and we've been having questions, excuse me, where people were asking, kuti naisha ndoita sei kuti zvidai so, ndoita sei kuti ndidai so, ndoda kuitawo YouTuber. We need to have a generation of YouTubers, YouTube influencers, madhara eYouTube. So we need to have as many as we can. So if you want to ask any questions, you can just ask. Hanzi passion Java neukama naye here. Okay, yeah, but we are talking about YouTube, guys. Okay, yes, neukama naye. Neukama. But it depends to come away though. What app are you using to link YouTube and Facebook? Sandra, oh Sandra, how are you doing? And what are you using? Okay, I'm using an application called StreamYard. You know the StreamYard. So you go up on StreamYard.com. And StreamYard.com there's a paid version and a free version. So this one is a paid version, the one that I'm using. It's a paid version. So you pay money, you go to vanenge
vakanyora StreamYard kuona ukazhinji kacho. Kona uku. Musoro kona musoro uku. Musoro. Kune vakanyora something. So, inini manje I had to pay kuti tikwanise kubvisa. So, you will be able to, let me put my banner. Pane zvinokwanisa mabana like what I'm doing now. So you can put that, and you will be able to put that one. So, you know, StreamYard, go and search out StreamYard.com. Then, any other question? Hanzi Kundai, I'm using company wife. I'm using company wife. Company Wi-Fi. All right. Are you saying Wi-Fi? Okay. All right. Can I change company Wi-Fi? No, it's not a problem. I mean, can I change company Wi-Fi to create a YouTube channel? It's not even a problem. Church reality check. Oh, how are you, sir? Oh, thank you so much for being here. Rick, he's a South African YouTuber, and I love his videos. He's always talking about like what is happening in church. You know, he does daily Christian commentary videos. So if you want to understand what is happening in the church, you can go and check out his channel. I love his channel. So Anzi, I'm using company Wi-Fi. No, it's not a problem. You know, when you're using Wi-Fi, YouTube, it is Wi-Fi is Wi-Fi. If you're using that Wi-Fi to watch this video, you can also use that Wi-Fi to upload video. So it's not a problem. Tamira response yechirauro itigaga tipuremberi. I'm not sure at if yacho. Kochi chinodiwa to start a YouTube channel. DJ Drizzle, how are you doing? DJ Drizzle. Chinodiwa to start a YouTube channel. Okay, what is needed for you to start a YouTube channel? You just need an internet connection and a device. Need by internet. So basically what you have now, if you're on YouTube, if you're watching this video, it means you can have a YouTube channel. Personally, I use my phone. Everything that I do, even races and it's a phone. That's how I can move it around like this. That's it. It's a phone. So I do the phone and everything that I do, my videos, I don't use a computer. I don't use a laptop. I don't use a MacBook or an iPhone or something like that. I just use my phone and an Android. And the phone I see at 2019, it's a Samsung A6 Plus. It's already A6 Plus, which means so many people are phone are more powerful than mine. So you just need a phone in a good camera. Whether the iPhone or the Android, if it has a good camera, you can use it. So is to have is to have the knowledge. Let me check again. What are other questions? Kundai Direct is your online Div Vulimuzi. Okay, I didn't see your question, Vulimuzi. So Sandra, that application, that you know, the website. It's a website, not StreamYard. It's not a software. It's not an application. It's an online. It's a web-based software. You know, StreamYard. So then about StreamYard, ndopo utu kabadala mara unokwanisa kustreama to other places. No, streamer to YouTube, Facebook, Periscope, Twitch, all those ones. You can stream to all those places. Then I'm seeing some of the questions, guys. I'm trying to just check some of the questions. And so, and if anyone wants to know about buying and holding Bitcoin and mining, I'm based in South Africa. Okay, I think we are going to have a time. Sandra, if you can, please, let's connect Taure about what you can do. You want to talk and also teach people about Bitcoin, because there are people who are really asking some of those questions. How did you come up with your first video and how did you get subscribers? Miss Chucks, how are you? Right, so how did I come up with my first video? Okay, what I did was it's like the first video that I ever did, not on YouTube, of course, but the first video that I did, the writer video in Chirenga newspaper. It was a live video. And at that time, one of the guys who have really
done a lot in pushing me kuti ndikwanise kuitawo YouTube. Kana makambonza munhu anonzi Gambakwe munoti anonyepa iye. He saw some of the articles that I was doing some articles per Facebook. You can make money on YouTube, you can do this. Then he came to my inbox and said, well, you are always writing articles explaining that you can be a YouTuber, you can do this. Why can't you just do it? And I'm not into Shema video. Video, plus, So I said, no, you don't need a video. Zvikanzi alright, enda toita video mangwana makuseni. It was on a Saturday. Zvikanzi mangwana makuseni, let's have a video. Ndikati ndiye, zvikanzi let's do a live. Ndikati ye toita chii, zvikanzi totsvaga chiro zvekuita. Ndikati ndimangwana angatodzera, zvikanzi tongoita chiro. Mangwana makuseni vaanofonera, zvikanzi alright, chingoendawo nditenga kana newspaper titange kuverenga. Ndikati serious. Zvikanzi tora newspaper. Vanotora newspaper, vanototorova live, vatanga kuverenga newspaper. Ukanasa paFacebook pangu you will find it. Vatanga kurova live, iye achichase ini ndichiverenga headline, iye obva atarati headline iyi vanhu vanopenga. Ati ini ndotaurawo zvimwe obva ati but yeah, zomeka sense. Tichitodaro. That's how I started doing my videos. Takatanga kutorwa malive wayo, takatanga kuita maSunday nemaWednesday, maSunday nemaThursday, Sunday Thursday. Vatanga kutorwa. Ipapo I started gaining confidence necamera, because camera iri tricky, my friend. I don't want to lie to you. Kutora camera kuiisa votanzi ndakutaura. Okay. So that's how I came up with it. Then kuwana ma-subscribers. Unoona zvinoitika. Kuwana ma-subscribers anowanika, anonetsa kuwana, but anowanika. Chinhu chaunofanira kungoziva ndechekuti you have to have content inofarirwa nevanhu. Handisika content inofarirwa nevanhu. You have to have content inofarirwa nevanhu. What do I mean by content inofarirwa nevanhu? It's not always about doing kana kuti makuhwa kana kuti what you are doing, chingotanga kuzviita and ita kuti pachannel pako. Ndingangoti number first thing that you need to do is for you to know kuti unoda shit. You have to make sure kuti waita mavideos acho. Ukangoti ndine idea yangu yekuita YouTube channel, handine idea yangu yekuita, no one is going to come and subscribe to that channel. I'm telling you, nobody is going to subscribe. So what you do is, kana une information, kana une zvauri kuda, kana une idea unayo, pusha, chitotanga kutongenga. Kana uchifunga kuita mavideo ako uchichera mvura, ita mavideo wayo uchichera mvura. Kana uchifunga kuita mavideo unenge uchimwa mvura, uchida kumwa 10 liters per day, imwa mvura iyoyo every day. Kana une mavideos tomboti uri kufunga kuti ndaudzidzisa vanhu kuti vanobvisa sei dumbu, handiti vari kuvanhu vakawanda kuda kutoziva kuti ndoita sei kuti ndichane zvefitness yazvo. Wotanga kurova mavideo ako uchirova, da kuratidza chero paine munhu wani ari kuona, chero paine munhu asiri kuona, just keep doing it. Handitika ndo pane nyaya. Have content pachannel pako. This is the first thing and very important. This one manje I can tell you kuti ndo password yepa YouTube. Zvimwe zvese zvandotaura zvese chero kasazviteerera akoregedza. But kana unoda kuita success pa YouTube, chinhu chaunofanira kuziva ndechekuti panodiwa content. Ita content first. Because ndanga wafunga ma-subscriber. Usafunga ma-subscriber usina content yacho, because munhu anosvika ona video yako 1 obva ati this is a good video. But acha subscriber sei? Subscribe because achatasa kubva paine 1 video pachannel pako. Handiti? I was talking to some people recently mune rimwe group rema YouTubers. Ndichiti guys, tasaimone wamwe pane mvesi anonzi Mr Beast izvezvo. Mvesi ane channel yekuti inonzi inoita time inosvika kuma 2 million subscribers per month. Izvezvi akuma 40 some other those come 50 million subscribers mvesi. Handitika YouTuber. Anotaura anonzi anogona kuti per month, because YouTube channel yake is one of the fastest growing YouTube channels in the world. Ukatasa pachannel pake paine mavideos akawanda. Then anonzi the biggest YouTuber in the world, anonzi PewDiePie, apfuura 100 million subscribers mvesi iyo. Ukatasa mavideos ake ukaenda pachannel yake yakanzi PewDiePie, uchaona kuti ane mavideos anopfuura 1000, anenge adotosvika mu2000 videos. Saka ukona imagine channel yake inenge ine more. Tarisa vanhu vese, imbotarisa kana even the biggest YouTuber in Zimbabwe anonzi Dr. Clarence. Ani munoziva kuti kana achitaura kuti munhu anonzi YouTuber tisingareve vana Jabraizer, because we can't say Jabraizer is a YouTuber. Ani munoziva Jabraizer naWinky D vanana vese, pana vanhu vasiri ma-YouTuber, kuna anonzi ma-YouTubers, koita vanhu vanouploada mavideos avo kana vanouploada content yavo paYouTube. Kana tarisa ma-YouTuber, kune wandoziva kuti ndiye the biggest YouTuber in Zimbabwe anonzi Dr. Clarence, ane inonzi TV7 Live. Handiti
Ukatarisa inotarisa pachannel pako ukanobaya pakanzi TV7 live inotarisa uone kuti pane mavideos mangani. You see kuti anenge ane mavideo anogona kunge achitopfuura kana 500 mavideos. Saka inyaya yecontent. Kana pachannel pako pasina chinhu uri pama1 my friend, you are not going to get any subscribe. Handiti. Saka iyo inyaya yakakosha zvisingaiti. Yakakosha. Tandapape pama-questions here. How did you come up right? And I hope ndakupindura zvakanaka. Ari kubvunza kuti how did you come up? Miss Chucks, hanzi ndipe email address Fiado Money Online. Ndipe email address. Okay. Ndiye email address. Wakuwanza nyaya Kundai. Okay. Haundiri kuwanza nyaya. I think I'm teaching people. Okay, that's fine. Indine nungo dzekushanda ndichibuditsa ziya ndiri kudawo kuita channel ndichita mari nemajokes. Yes, it's very possible. If you want to do my jokes, it's very possible. If you can, please contact me ndikutsanangurira how do you do that. Majokes anoitisa mari. Hanzi Kundai ndongouya pachannel penyu kuzoona ndichiseka chete, saka every after 3 minutes unongoseka. So okay, thank you. I'm trying to see some of the questions that you guys are putting andika so that ndopindura. Hanzi mbosimuka tione height. Okay. Hanzi Kundai ndotanga. Oh, yenda Shema. All right, Shema is back. What does opinda? What's happening? All right, let me put it again. Chi Shema. Please let me know what chi. Shema now is of the link. All right, now is a link. Let me put in a link here so that Shema can come through. I'm trying to see some of the questions. And Apostle Chinga vanopedzera kumakata awo ndiye magwaro chete. Nyaya Apostle Chinga anozati nyaya yezvangu. Ini ndo uploada mavideo izvizvi but handisi kumboona matransaction ekuita mari. Okay. Right, mukuru wangu wanzi Uncle Fiat Shumba. Kuti ukwanise kuwana pekuti utaure zvemari unofanira kunge wasvitsa masubscribers anodiwa. Unofanira kunge wasvitsa at least 1000 subscribers. Anditika 1000 subscribers and pane inonzi 4000 watch hours. Anditika 4000 watch hours. I think Shema anenge wapinda. Let's hear Shema. If you have got any questions, please right, Tinashe Joseph, I'm seeing your question. I'm going to answer that. Shema TV, vapindira. Shema TV. Shema. Should you say? Say. Did you boss sorry? Parisha boita. I have no problem. Atata tumbofana utaura yedu nyaya pana vachinza nyaya dzekupusha YouTube. Saka Twitter say taura chinzu. Right, pane munhu ari kubvunza pana baritanzi kwenini ndiri kuuploada mavideo but handisandamboona. Alright, totangira kwekutanga kana totanga kupindura maquestions ari kubuda apa. Maybe kwekutanga then kana vane maquestions wozobvunza. Alright, saka chimbotiudzawo kuti unotanga sei YouTube channel unotanga sei? Maquestions mamwe andaibvunzwa nevamwe vazhinji vachiti hatisi kukwanisa kupinda paYouTube, hatisi kukwanisa kukomenda. Saka I think maybe chekutanga obviously vanhu panapa vane maGmail kare handiti ka, meaning kuti vanokwanisa kungokomenda vanokwanisa kuita zvese, but most of the people vanenge vari kuFacebook they ask kuti ndoita sei kuti ndiende paYouTube. The first thing is you need to have a Gmail account handiti. Then we'll create a channel yako pane ma-procedures aunongoita wozongotsvaga kuti ndo create sei channel. We'll create, after creating wotanga upload. I think 2 days ago pane munhu akatondibvunza kuti ndino uploada sei mavideo. For me I felt like it was like simple question yekuti zvingori zviri general but ndakatovhunzwa something like that. Saka inini response yangu ndeyekuti ndakangonotsvaga link ndikangonomutumira kuti ndio zvaunofanira kutedzera kuti unoita sei kuuploada a video paYouTube. So maybe recently vanhu vakutanga kuda kuita zveYouTube, I don't know why, but ndakavhunzwa 2 days ago kuti ndo uploada sei video paYouTube. Sure. Saka kuuploada pangada here kuita zvekuti munhu anotodzidziswa kuti unouploada sei kana kuti pane ngori nezvekuti unoenda pakuona paya unouploada video just like that.
Yeah, I think maybe one azvizoti noita sei but paripo pekuti live stream paripo pekuti upload saka unozongotasawo kuti uone kuti pane uploadwa sei. I think those are the basic questions ekuti masimple steps but paripo pekuti unokwanisa kuuploada panotange pachitv sort of ndopaunobayawo uploada video yako. Yeah, ndizvozvo. Saka kuuploada video kukangoda kufanana nekuuploada video kana Facebook kana kuti social network, because YouTube is just a social network just like another social network. It's just that dzosiyana. YouTube inoita zvemavideo, vana Instagram vanonyanya mapicture, vana Facebook vanosanganisa zvese mapicture nemashi. Saka vana Twitter vanoitawo tushoma, vanoita zvetuma memes nechini. Saka unofanira kungonzwisisa masocial networks akati aya ndei. Saka nairi YouTube inonyanya specifically mavideo, ndo zvainonyanya kuspecialize nazvo. Saka kana uchitoya paYouTube zvichibva kuti uri kuuya kuzoita mavideo, hapana paungatanzi ndikuenda kuita mapicture angu, unoposta mapicture angu paYouTube. Unotoya paYouTube iziva kuti ndikuita zvemavideo. Saka panotoda kuti totodzidzira kamera. Isusu tinowanzorecommenda. What are the recommendations naisharon panyaya dzekuti munhu ada kutangawo YouTube channel yako? Unogona kutomboti iwewe ukanzi uri kutanga izvo, zvipi zvaunonyatsoti ndotanga nekudai. Well, zvinodependa nekuti iwe unei, because hatingati munhu inotenga kamera iwe usina mari yacho yekutenga kamera. Saka normally there is a rule inoshandiswa namaYoutubers yekuti use what you have. Ndo rule yekumaYoutubers, use what you have. You cannot go and buy a GoPro. GoPro keke maybe is $300. Pamwe yo une phone yako $50. Just use zvaunazvo, then uno upgrade from zvaunazvo. Most of the people vari kuzima, I think ana Mr. Chitima, he doesn't use a camera. Vanoshandisa mafoni. Yeah, ndizvozvo. Isusu takatongotanga nemafoni tikatobuilda machannel nemafoni iwa. Then vamwe vanozotanga kuti, but as for me, my live stream ndo pandoshandisa phone, but I had to upgrade from kafoni kangu kandinako kanga singatoiti ma live stream kaitondi pama problems. Banangonotengawo kangu kafoni ke less than $100 ndo kana kanotenga inini, ndo yandiri kushandisa phone ye less than $100 ndo yandakanotenga, ndo yandiri kushandisa kuti sei kuita ma live streams. Handina mari yekutenga Samsung X inonzi dzitsara dzimazihomba mazifona yokurema. Iyoyo handina mari yekutenga iPhone 10, handina mari yekutenga mazimphone ane mutupo. Saka ndinoshandisa zvinhu zviri basic. Phone yangu yandoshandisa kuita ma live stream inge less than $100. Then kuzorecorda maclips aya amunozoona tuma short clips twandine ndichita kunge maskits kunge chii zvese izvezvo ndichita tuma news twangu, ndoshandisa kamera inonzi Canon 200D. That Canon 200D manjeka, it was on promotion. So don't get me wrong, it was on promotion. I was just lucky kuti yakabva from 700 kuendawo pa 400. Ndio zvakaitika. Saka it was on promotion, and on top of that ndeye wide. Saka kanhu kandakangoto lucky bandakwana kari pa promotion bandatenga ikako, then bandazongonotengawo tumwe tuma microphones twokungodero, because ichikanga ngoka hobby, but you don't need all those things. Inini kwandiri zvaindinakidza kuti ndaingotenga tunhu twangu totototo, but you are not supposed to do that. If you have a phone, just take your phone and start recording. Okay, right. So nyaya iripo zvekutaura naShema, arikungoreva kuti you can start with what you have. Shandisa phone. Ndatombozvitaura hangu ndikati inini I started nefone, and even now I still use phone. Even izvezvo ndotoshandisa phone. Ipapo itori phone iyoyo. Zvezvo uri kuona tunhu turi kufamba pascreen apo tese kuti takanzi Kundai Chitima Shema ifoni dzega. Saka ingori nyaya yekungoziva chete kuti ndobaya papi. Ndosaka taitaura nezuro futi tichi unofanira kana wafunga kuenda paYouTube, we are not saying kuti uya kwatiri isusu naShema kana kuti we are saying you need to have maYoutubers wosewe vanofunga vanonzwisisa zvinhu zvaunonzwisisa, so that kana takutaurana tichaona audience retention yangu yakadzika, watch time yangu yakadzika, tinenge tichinzwisisa kuti tiri kurevei kana tichidaro. Panoti iwe unongoita handoita ndega, zvezvida kuti munenge muchiita muchishiyana kana kuti ukaona mumwe munhu achiita something wobvunza kuti naShema, ndaona video yako yangu wachidai pane pamwe pawaedita ukaisa kanhu kakadai, so unokaita sei? Handiti
ndo patinosiyana siyana ipapo. Saka if you want to start a YouTube channel, it's very important to have totally like-minded people, handiti? Then Wekuti unongochipota taurawo. Like pane panachapa equipment ideology yekuti pamwe because unenge uchinda paYouTube waenda paYouTube I think ndo mistake yatinoita tese patinotanga pepe, because for me I thought kuti I need those big lights anenge akandifesa ndichange ndiri mustudio. You don't need all those things. Ndakatozoona kuti ndakatowaste tumasezi wangu kuti wanda ndinato tushoma because zvimatende zvacho zveuyu zvandakanotenga chekuti chistudio chacho ndinhuhwira futi ndichitochida kuchibatidza zvokutoti pandaida kutozorekodha ndaitozoguma ndakutonge ndikunzwa uri kukatidzwa pahura pa ndotosiyana nacho ona. Hautomboti foni ichi chifoni chako ichi wototanga utoinda unongoda kungotasa kuti zuva riri kubva nekupi riri kupinda nepapi wotodaiwo wototanga kutorekodha. Right, inyaya yelighting zvafanira kuti zvesoka handiri kuoneka ka ndangoenda padhuze newindo handitika light riri kubva panze ndo riri kuuya kufesi kwangu izvezvi ndakutorawo mavhidhiyo angu handiti ende zviri kutofaya papapa titongenga titombori namalight anona. Saka ndo nyaya yacho haisi nyaya ukaona ozati pana vanhu vanovhundutsira vanhu vachitaura dhanzi unofana watenga madroni wotenga of course zvinoenderana hazvo kuti uda kuitei handiti. Pamwe unoona ngochida kuitawo mavhidhiyo maprofessional anenge aine madroni nechi izvozvo izvi but inomwa kudawo mari yakawanda for you to start. Saka isi ndosaka tichingoti kana tichiconsider isusu maZimbabweans handitika kazhinji kacho maresources anenge asina kunyatsowana. Saka usamirira kuti ndotanga ndazonyatsowana mari yekutenga kamera ndozowana mari yekutenga chakati. Ini ndaizviita inini pandaitodawo kutombo ndaiziva kuti ndodaita YouTube kudhara but ndaingoti amana pandichawana mari ndonyatsotenga kamera ndonyatsobuilda zistudio rangu ndobva ndazoisa zvakati ndozodai zvazvakandigarisa nguva yakareba ndisambura ndatanga izvozvo. Saka you need to just start. Ndo zvinhu chakakosha. Okay. Kana paine mumwe akabvunza futi some of the questions that you had. Right, saka tabva ipapo panyaya dzekuuploada and equipment yekushandisa tabva taenda pamasubscribers. So like basically some of the people vaindibvunzawo nezuro vamwe vaitaurasa kuti saka kuti chii when you mean kuti masubscribers. So some people anofunga kuti kungotanga kuenda paYouTube it means kuti wakutotanga kuwana $2 yataitaura nezuro. It's not like that. Unotanga kuuploada wozotanga kuti sei kubuilda following yako kana kuti masubscribers anotera what you're actually creating, right? So like kutosvika 100 subscribers unogona kubuda chipindi. Ini ndinochichi chipindi ukaona wabuda chipindi unenge wabuda ziya rekuti rinoteuka rese kusvika rapera wota give up wotangidza futi. Ndo zvandoti chipindi ichocho kuti usvike pai 100 masubscribers. It's not kungoti watotanga kutouploada nhasi wakutotanga kutowana ma100 unoramba uchita inonzi try again handiti. Iyoyo ndio yatinotaura iyoyo yemasubscribers kusvika wazvosvika 1000 masubscribers ako. Right, ipapo parikutaura chokwadi pamasubscriber shanda. Ndandimbozvitaura ndikati unotanga washanda. First of all isi tototi kana wachitanga utoti 1 paYouTube usanyanya kufunga nezvemasubscriber wezi unogona kuti waita masubscriber ako nhasi unoona ne 10 mangwana unoona ne 8 vamwe vanenge vabvisa vanenge vanoti unsubscribe wodai so futi uchidai. Saka the best ka unofana usatombonyanyotarisa masubscriber wotanga umbofocasa on content handitika uchita trial and error pamwe pacho ukaona kuti waita izvi hazvisi kuita wotraya zvimwe uchidai. Ndosaka tichiudza vanhu kuti unofana kuita zvinhu zvaunofarira zvaunogona wezi ukaita zvinhu zvausingafarire ka patime iyoyi manje yekuti unongoine 0 subscribers kuenda pa10 kana pa100 iyoyi nguva iyoyi kana usingafarire zvaunoita unowanzoita give up. Ndosaka muchiona vanhu vakawanda vachizoita give up ende vamwe vacho ndo pavanozocreata mafake accounts votanga kuya vachitituka pamapa. Tichiri pamafake papa manje pamasubscribers. Saka zvazvinoita like when you starting handitika
nikirikini vanhu vano inini ore ndaibosha chazozviexplaina pamuchazotanga wandibvunza whatever zvamuchandibvunzawo kuti step by step zvandaita, but like the problem is when you're starting, because like content yako haisati yakuwana vanhu zviri natural kuti vanhu vanotongokuklika woona wosubscribe kana vafarira kana vasina kufarira vanopfuura. Zveka zvokuti unotanga kucreata maaccounts enhema uchida kuzvisubscribe. YouTube inozviona manje kuti hai ngikini this account is not active, so zvadero manje zvinoda kuti vabvise, vanozobvisa iyo YouTube pane time hamene kuti zvavanoita zvaizvo, but there's a time vanodilita all those inactive accounts anongori idle, so YouTube inoita, I think inoita automatically delete those accounts anenge avanotozviona maybe kuti aya mabogus. Saka iwayo then manje yekuti izvo ndinogona kuti kuna Mr. Chitima imimi vamwe vanhu vakauyawo nenom iyoyo vachifunga kuti it's a trick yekuti vanogona kutrika YouTube, but Mr. Chitima create 10 accounts maGmail, toda sei totanga kusabhana, ini ndoitawo 20 uyu Zigo TV. I'm actually comfortable to use an example yenyu Mr. Chitima and Zigo TV, so I'll keep on using these two people, the rest I won't do that. Saka ndoenda kuna Zigo TV ndoti Zigo TV create 20 accounts, anditi it doesn't work like that. Apana Zigo paachainda agotanga kunoti kunoona mavideos ese using those 20 accounts, unoguma waneta chete, unotonyara zviti anditi, and zvinotooneka kuti musystem this account ibogus anditi ka. Then because I want to think what if I do that, ndokasa kwana 1000 subscribers, but frankly speaking apana paucha monitor 100 fake Gmail accounts azviite. Hey, I'm seeing ear ground Nanzi. Big up to you guys. Float Marco. Float Marco, don't farira manje, don't farira. Thank you so much. We salute you. Say, and big up to you guys are disrupting the media space in a major way. Keep it up. Thank you so much. Thank you so much for the support. Yeah, saka nyaya yekuti unoda kutraya kutrika YouTube ndozvitaura naShema. Usatraya kuda kuvatrika. Vanhu vaya vanoziva zvinhu zvavo. Vana hameno tingavati vanechi. Pane anonzi hameno algorithm kana kuti artificial intelligence kana kuti chii hameno zita razvo. But whatever it is, unobatwa chete. PaYouTube hapana chinhu chinonzi quick fix kana kuti handitoita sub kunotori magroup kana even paFacebook evanhu vanenge vachiitana sub vachitorana vachiti hanzi nini ukasubscribe kwavo ndozosubscribe kwako, hazvishande zviyazvi. The best thing, gadzira content, shanda paYouTube panoshandwa, shanda ukashanda unozati handizive somehow hard work ine mumwe mubhadhariro wainozoita. Ukatanga ngopusha ka vanhu vanotanga kurecognize handitika. Ukatanga kupusha, look at Shema, look at now, we now have even ear ground is saying something. Look at what I want to say ear ground as well. I think I'll be comfortable with the example ear ground. Yes, they are pushing. It's about pushing. Unozati vanhu vakawanda vanonzoti akaita video anoti manje ndaisa video ndaita yane 7 hours yakanzi no views kana kuti yane 7 hours yakanzi 2 views. Those zvinoita when you are starting. Usa expect kuti uchatoona video yakanzi 13k views. It doesn't work like that. Unotoshanda, unotosvika time yaunenge uchiita mavideo kana 5 anenge akanzi 3 views, imwe yakanzi 2 views, imwe yakanzi 1 view. You have to keep on trying. Isusu patakatanga kuita live ukona kuti kuzoti akutombopindawo mu100. But patakatanga taigona kuita 3, 4, 5 vanhu vanenge vachiona 2. Vamwe vanenge vari ana maini nana mukoma vanenge vati hemoni. Vanenge vari kutoshandisa foni yako. Obvati hemoni kuisa foni yacho apa. Vanzi 3 people watching ari mafoni ako 3 avanenge vakaisa nemafake account. Saka zvinezvezvo panoshanda, panosvika musi unotanga kuona YouTube yakwanisa kuzivawo kuti right kune munhu ati mavideos ako anotanga kurekomendwawo uchita sei. Saka the more people spend vachiona mavideos ako, because pane time yekuti unoona kutonza munhu Shema nonga unozvinzwa iwe, unowanza munhu achara kuti iwe ndogona kutoswera ndichiona mavideos ako kana ndogona kana ndadorova mahours ndichiona mavideos ako.
zviro zvakureva kuti wane content yakawanda because munhu anoona video yako apedza achabva ona imwe inenge kanzi Shema chats with Ningi obva ona futi Shema chats with Ningi. Saka ipapo manje YouTube inenge ichizviona izvezvo kuti alright, saka kurati channel yemunhu iyi inotonakidza ndizvo because uyo ari kuona video achipedza yese oona futi imwe video opedza yese. The next thing nje anenge akuita YouTube inenge yakurekomenda manje kune vamwe vanhu kuti onaiwo channel iyi iri kuonekwa nevamwe, onaiwo channel iyi iri kuonekwa. At the end of the day munhu anenge akutosubscribe plus ukatona munhu atona video yako akapedza ona imwe opedza haamboregedzi kusubscribe because anenge anoona kuti uyu munhu ndinotaimira every time anoita video ndione zvinhu zvaanotaura. Waibata yes. Saka tichiri papo panyaya dzemasub futi because I think like you get frustrated kana ukaona masubscribers ako asiri kufamba. I'm actually happy kuti iye ground ya visit because I was also like checking my channel yavo, how it started, what as well. And I didn't even know plot magoka. I just came across now when we second like, oh, I like this green guy. I know it as you want to sa channel yao. So when do you know muna anonya so no pamuno motivation even if uchifunga think dakukwita iye ground. Zimwengoa vaneta 300 my viewers. 300 apa pamwane ngaita kana kuti because iye ground anita for me I feel like he's that one guy anogona kuita ma professional interviews kana ndakutara stage iyo is good at that and itka ndo department rake and I think anofocus more on zvema artist what izvo ndo zvaanyatsogona so iye haita divert anditi ndo zvaanogona so like dzimwe nguva anenge ane 300 maviewers dzimwe nguva 500 but hapana musi waunoona achikuita anoramba achipressa kuti zvirambe zvichiita and because of that channel yake vanhu vachaguma ngoti if I want to watch this interview ndinoenda kuchannel yani iye ground upaona manje because of consistency ndo imwe consistent futi even pakaita 20 amai mwana usatombokuita ravo wakadzvanya vanhu vachatongoziva chete kuti this guy anoita nezvakati if you want to see zvinhu zvinoita zvematongero aunyukovha kuti I think ndogona kuenda kwazigo handiti something like that so maybe vanhu anenge achifunga kuti ndikangoisa nhasi video yangu ndichiti nhasi ndakushowa ndichibika mabhanzi angu is supposed to get 1000 my viewers zvinoita like kuamerica zviya unotombobuda ziya kana wabuda ziya zvichaita ndizvozvo panoshanda ipapo ndonga unyatonzwa panotaurwa dzanzi this is a ground hanzi we are very humbled hamurwadziwe negreen. This kind of support is what builds an industry. Yes, unozati chika taizvara kuti nezviti kune vanhu vanoita zvekufungidzira kuti tichifanira kunge tiri makompetita zvekuti izvi zvingadai ndiri kutoita mavhidhio ndichituka Shema kana kuti ndichitaura kuti Shema akazodai but isusu we try to work together. Apa kunzi a lot of people don't want to start small and work for it. Vanoda kutanga ne 10,000 views. Yeah, that's very true. Saka kana uida kutanga chitoziva kuti chatanga une 0 pasina anotombokuziva pasina anotombokunzwa pasina ndasei but kuti ubudirire unoramba uchienda. Shero natara ngati hanzi consistency. You have to be very consistent. Ita video kana wakati ndichaita video every day, ita video every day. Ende uchatukwa unofanira kuziva kuti uchatukwa uchiwanzirwa nevanhu uchinzi aiwa face yako inonibowa, aiwa ona maziso, aiwa ona musoro kana kuti une hembe 1 so like tichiri papapo pane nyaya consistency and what like ati vanhu vobva vanenge vaita zveYouTube what handiti. So for me ndakazvimirira I've actually because tese tipa lockdown so Kundai ndakuti Kundai Chitima I respect you Mr. Kundai Chitima, that's how I call you Mr. Kundai Chitima ndogona kuzoti Mr. Kundai Chitima normally vanogona kuita live stream time yakati so inini manje nekuti ndiriwo YouTuber handiti ndikuzama kuda kuti ndiwanewo ma viewers maybe my viewers anoona kwangu ari kuona kwa Mr. Kundai Chitima. So what I actually did was okay fine I should actually ngirikini start to study kuti Mr. Chitima anozvifambisa sei then ndoamirira kuti Mr. Chitima I think vanowanzoita ma live stream let's say na 1 p.m. Zim time. It means I'm not supposed to do like kwete kuti vakandiudza kuti but for me ndozvanoita then vandazo not okay fine maybe I don't really talk to munhu who ear ground atiti then vanoposta what he does anoposta ndidi so inini as a human being also ndinobva ndaita sendo vana venga kuti okay fine saka panowanzoposta time yakati kana posta time yakati okay so it means ini ndakuchinjawo so that maybe vanoona kwangu vanoenda kunoonawo kwake
ndo zvandakatanga kuzviita inini zuva kuti that's how we can support each other. Nditika tichiri ipapo pane imwe yekuti zvoni you can study vanhu vari kusemu department rakora kuti there is Lynn Fitho, there is Mr. Kundai Chitima vanoita zvinenge zvakafanana nezvangu. So like Lynn Fitho lese anoposta mavideos ake esummary yake around 9 AM Zim time, meaning kuti panoposta Lynn Fitho ka inini manje I should study here kuti okay fine consistent yake is 9 AM aditika inini I'm not supposed to post my video at the same time, so that kana whatever vanochenda kokoko vakaona kuti okay fine ndanzwa kuti ati zvakati inini manje yangu time ndoposta kana kuti let's say 5 PM Zim time toita space yakadero, not kuti vanhu vari kuudzana but munongozvisitadhare mega kuti oh am I supposed to post at the same time na uyu unongota sei zvinongozviita zvega. That's logic like handizozivi kuti munoita sei imi Mr. Chitima in terms of posting. Yeah, Chinetika, just like I'm also seeing a question. What is the ideal number of videos that you should post or that should upload a week? Chinetika nchoda so panyaya kuposta ka ndingangoti kana wadaita YouTube channel unofana ngochiziva kuti udaita sei, ndo the main thing. Usati watombotanga kuuploada video kana wazvirongera kuti topic yangu ndeiyi, but you should also know kuti kana watanga YouTube channel yako handitika tombotanga wachitanga uchiratidza vanhu kuti madomasi anochekwa sei, handitika ndo channel yako iyi kuratidza vanhu madomasi anochekwa sei. Ipapo ka haisi nyaya yekuti unobva watonzi mutemo ndewekuti wakati channel yako ndeye madomasi hatichadi kuona uchicheka uchisunga bhutsu, hatichadi kuona uchisunga bhutsu, no. Kana kuti uchigadzira mota, no. Mukana unawo handiti mukana unawo because it's your channel. Ndo zvinonakidzira YouTube. Haisi ZBC TV yekuti inotoita zvekuti unenge waine mateams anenge wainawo ekuti ngatidai. YouTube channel YouTube channel yako unoita zvaunoda. There was time andaibvunzwa na Period Zim Studios achitaura kuti pane vamwe patinombokuona imwe nevamwe vanhu tombokuona imwe na Prophet Passion imwe nanani manje sajournalist zvinozoita here. Andati aiwa unofanira kuziva chinhu ini handisi journalist ndiri YouTube zvinhu tu zvakasiyana. Kuna anonzi majournalist, isusu hatisi majournalist, isusu tiri anonzi maYoutuber. Saka YouTuber hauna chinhu chinonzi unonzi ita so kana kuti ita so, unoita zvaunenge wangofunga. Ukangofunga musi toti channel yangu ndachimbotaura bhora kana ndichada kutaura bhora ndada kutanga kudai so unokwanisa kuzviita. Of course unongofanira kuconsiderawo manje masubscribers ako because ungone mwakaunganidza masubscriber ako muchitaura nyaya dzebhora wobva wazofumawo kuti ndauda kutanga kudzidzisa vanhu kuti vana vanogezeswa sei kana uchangobva mukuzvara chibva ukaona zve zvatosiyana, nyaya dzacho dzatosiyana totally. Saka unoona wazotadza kuzonzwisana nevanhu. Saka uyu mubvunzo uri kubvunza wekunzi ideal number yemavideos that you should upload a week, kazhinji kacho ndogona kupindura ndichiti it depends on the niche yako. Kana tichiti niche titaura kuti topic yacho, in other words tongoti topic handiti easiest way, topic yako yauri kuda kushanda nayo ndio inodetermine kuti inyaya unoita mavideos mangani handitika. So kana ukangochita mavideos let's say uri kuita kana kuti because kune mavideo kune inonzi evergreen content handitika, kuita content inokasika kupera. I will give you an example. Mavideos atinoita isusu handitika nana Shema, mavideo edu aya the reason why tichizofanira kuzoshanda tisina mavideos akawanda is because mavideos edu ndikaita video nhasi handitika ndikatotaura kuti Shema anga achimwa mvura makuseni handitika zviye zvatopera vanhu vakaiona nhasi zvatopera kazhinji kacho vanhu vachatombodi kuiona because mangwana Shema kana amwa mvura nhasi mangwana Shema anenge akutamba bhora handitika. Saka vanhu vanenge vakuona video hapana chamboramba achiona video yekuti Shema amwa mvura iye azobuda kuti achinda akutamba bhora izvi. Saka it's news dzokasika kupera, but kuna anonzi evergreen content handitika. I know of I think vanhu vese vanoziva Hot 263 handitika. Hot 263 honestly handisanda kuziva kuti anonzani, but zvavanoita vanogadzira inonzi evergreen content handitika. Content yekuti ukaona pakanzi kana kuti Studio 263 members where are they now handiti zvinhu zvokuti munhu wese vanenge mazera edu ana generation yedu toziva Studio 263 tinenge tichifunga kuti but nai vana vimba ive vakazoendei pana maijare vakaendei. Video iyoyo munhu anokwanisa kuiona, unoona kuti una chero even muna 2022 unokwanisa kuiona, unokwanisa munhu wese anokwanisa kuramba achiiona, inonzi evergreen content. Saka ukatarisa vana Hot 263 haupload video 2 kana 3 per day sezvatinoita because content yake haisi yekuti anofanira kuita every day. And of course anokwanisa kuita every day
Saka you as an individual unozvibvunza kuti content yangu icontent yakaita sei? What is it that I want to talk about in my videos? Kana iri content inenge iri evergreen, kazhinji kacho pane pasina need yekuita every day. Because unongofanira kutanga waresearcha woita sei woita sei. Saka ukada kuti ndoda kuita video every day unoona kuzoita burnout. Pane chinhu chinonzi burnout. Chero waizi here kubhena out. Unobhena. Pane unonzi kubhena out kwekuti unopera muto, so unoona kuti unoona kuti utori ne-3,000 subscribers ine 5,000 subscribers, channel yako itori nemari, itori nechi ichitouyisa mari zvese zvichiita, but unongoita time yautanga kungonzwa kupera simba, so ngoti amana tanga ucharegedza, so amana ameno kuti chii, pane inongonzi burnout. I don't know kuti chii chinokonzeresa kugara in the burnout out, especially if ndikaita a video ndozoti this one was very challenging. Ndinoza like this week pane yakandi burn out zvekuti ndakatombonzwa musoro, ndikatombotadza kana kuita simba rekuzorekodha mamwe mavideos because I felt so exhausted, and the research yandanga ndaita for that video it was intense because haufani ungobaya button kungoti ndakutotanga kutotaura unotaura zvisiri izvo ukanzi ndakambozviita by mistake. Ndakaita slip of a tongue. Ndaita slip of a tongue. Mafans zvanoita anotora zvimwe zvinhu zvezvia too serious, and I didn't know because ndakaita slip of a tongue. Ndaifanira kuti bond notes vandati $, munhu akandiundura iyeye, akandiundura zvokuti ndakasara ndaita chikuku chanaiwa because ndakaita slip. Iye aitonyatsoziva ndaita slip of a tongue, but akaitora iyoyo as a weapon rekuda kuita sekundituka naro, but ndaapologize. Inini handikuzogoni zvokudzosera, saka I apologize. Most of the time I apologize kune munhu anenge aita sei wandinenge ndatsamwisa because of video yandinenge ndaita, but iyo ndinoti ndakabhena out. But the way ngatimuve kune watch time and 1,000 subscribers. Right. Pane inonzi watch time. Pana anogara achibvunza watch time. What do you understand by watch time, Shema? Right. Wanditaura nezura nditi chi chamba kuti watch time chi viewers here kana kuti chi. Chinonzi watch time ndo like zvakangofanana nokuti 1 hour, 2 hours, 3 hours, 4 hours, 5 hours anditika ndo yatinoti watch time. So zvazvinozoita manje ndezvekuti kuti iwewe YouTube yako channel itange kunzi yava eligible for monetization, unofanira kunge une dzatinoti 4,000 watch time hours, meaning kuti 4,000 ma-hours echannel yako yose, mavideo ako ose tikamabatanidza nyangwe ari 100 ese tikamabatanidza mavideo aya anofanira kutibudisira chi 4,000 hours, kwete kuti one video inofanira kuita 4,000. aiwa, even ukaita 50,000 mavideos usati watanga kumonetiza ese mavideo ako kamabatanidza anofanira kuita chi 4,000 watch time hours. And ndo ma-hours hatisi kutaura kuti ma-views asiri izvo, ma-hours nema-views zvakatosiyana. Kana tikakonvheta ma-4,000 watch time hours dziya ndo 240,000 minutes. Right. Ukona zvikuitika ndezvekuti chii kuti ndichiwedzerawo ipapo ndezvekuti let's say video yako kana vachiti watch time vari kureva kuti vanhu vari kupedza nguva yakareba sei vachiona video yako, handisika ndo nyaya iripo. Saka iwe ukaita video, let's say video yako yakareba 10 minutes, handisika video yako yakareba 10 minutes, pakaita munhu unofanira kuziva chinhu wani kashoma kuti munhu yese azoona kusvika video yapera, dzimwe mamwe anoona kusvika pakati ofonerwa neshamwari yake obuda oenda otoisiya video iyoyo. Saka mamwe mavideo mumwe anoona 3 minutes, mumwe anoona 10, mumwe anoona chii. Panozoita imwe inonzi average watch time kana kuti average view duration. Average view duration yekuti inozotarisa YouTube kuti pavideo yako iyoyo yawaita vanhu vaiona kusvika papi, vaigumira papi, handisika. Saka video yako tomboti yakareba 10 minutes, yakungopa unzwise chinhu chinonzi watch hour pekutanga, handisika. Anonzi watch time. Watch time ndeyekuti munhu akaplaya video yako, let's say vanhu 10 vaplaya video yako inenge yakareba 10 minutes, YouTube inoverenga ichiti uyo aona 10 minutes inenge yakutonzi 10 minutes, handisika. Then pakaita mumwe anoona futi 10 minutes, this that 20 minutes, mumwe akaona 10 minutes, 30 minutes. Saka vanhu vari 10 inenge 100 minutes, which means video 1 inogona kuti within 10 minutes inenge yaane 100 minutes. Zvinonzwisika.
one video inokwanisa kuti within 10 minutes inenge ane 100 minutes zvezvakureva kuti video iyoyo inogona kuti paune player yoonekwa nevanhu 100 zvoreva kuti mumwe anenge agona ngachiona ari kuSouth Africa, mumwe kwamurehwa, mumwe kuzumba, mumwe kupi vese vachiona video iyoyo at the same time kubva painotanga kusvika yapera inenge ya10 minutes inenge ya100 minutes ikabatanidza just like kuti sezvakaita video inoyi kuti ikasvika pa1 hour handitika so far tomboti vanhu vanga vari 100 vanga vachiona kubva pa1 hour kubva pa0 minutes kusvika pa60 minutes vari 100 zvoreva kuti patinosvika 1 hour video inoyi inenge yaonekwa 100 hours ndizvo zvinenge zvichireva kana kuti maminutes acho nongangoti times 60 minutes ubva waziva kuti anenge ari mangani saka ndochi chinonzi watch time ichocho saka chinoita kuti video yako uzoona video yako isika pamarecommendations vana vanhu vanobvunza kuti video yangu inoenda sei pamarecommendations YouTube haingotarise kuti video yako inoita maviews here chete YouTube inoconsider kuti iwewe video yako iri kuonekwa zvakareba sei everything chinoitika pavideo yako anything and everything chinenge chiitika pavideo yako YouTube inenge ichizvitarisa inotarisa kuti vanhu vari kuona pavanoplaya vanogona kupoza kana kutoriwinda YouTube inozvitarisa zvezvo saka inotanga kutarisa futi ende inotanga kuti haingotangi futi kungodaro futi inotanga kutarisa kuti payaratidza munhu video kuti pane video yaiswa naShema yakati inotarisa vanhu vairi kuratidza inenge ichiziva kuti ndaratidza vanhu 5,000 10,000 pavanhu 10,000 paita vanhu 1,000 vaklika kuti vaone video iyoyo kana kuti paita vanhu 100 inobva yatoweka percentage obva yaona kuti ya saka zoreva kuti video iyi inenge iri kufarirwa nevanhu kana ndikangoiratidza munhu kuti ona video iyi munhu anobva atoklika ndikaratidza munhu anobva aklika inobva yatanga kuramba YouTube zvainoita inenge yakutanga kuramba ichirekomenda video iyaiya kuti vati irambe ichionekwa ndozvinoita kuti mamwe mavideo azoita maviral videos mamwe azita sei inenge ichiona kuti video iri kunakidza because YouTube shungu dzayo ndedzekuti vanhu varambe vari paYouTube vachiona mavideos ipapo saka ndotaka tichikudzai kuti try to create content inofarirwa nevanhu handitika kana iri nyaya yekuti even matutorials toboti kudzidzisa vanhu kana kuti kudzidzisa vanhu kuti foni inoitwa sei kana ikange yafreezer inoita sei paunongodzidzisa because munhu anouya achisecha paYouTube achitsvaga kuti foni ikafreezer ndoiita sei paanouya akaona video yake akatanga kuona mavideos ako paanoramba achiona vamwe vanhu vakauya vachiramba achiona YouTube inobva yaona kuti this is very important inobva yatanga kuramba ichipusha video iyoyo saka ndochi chinenge chinzi watch time saka watch time is very important watch time YouTube inoikoshesa kupfuura maviews handivamene kana vanhu vachiziva YouTube inokoshesa watch time kupfuura maviews because watch time ndo zvinoratidza kuti munhu ari kunakirwa nevideo because pane imwe video inonga mese makambozvita unonangoklika ino video ubva wana vanhu ubva watoti haina basa ubva watobvisa but koita imwe video yoti ukaiklika unoiona kusvika yapera wototi iyo ndingati idzokorodza kana kutoita uchirewind unongoda wanyatsonzwisisa saka YouTube inobva yaona kuti video inonakidza kana ikange ichionekwa nguva yakareba but kana isingaonekwi nguva yakareba ichingoonekwa first 10 seconds kana kuti first 30 seconds inobva yaona kuti video haina basa yobva yatanga kuregedza kuipusha saka it's very important for you to create content inonakidza besides kuti une masubscriber mangani kana kuti that's chona tinoona kuona imwe video inenge yakanzi 250,000 views handitika wotarisa munhu achiona aine masubscriber kana 1,000 uchaita kuti video yazoita 100,000 views sei iye asina kana masubscriber akawanda iye yakuti video inenge yaonekwa kuti inonakidza right saka let's move on to the next one saka tabva pakuti mahours aya waita 4,000 watch time hours dzako dzasvika but tichiri papo manje like vanhu vaitambota vati vanoita zvemasub for sub veve then vabva ipapapo anozotanga kuenda kumagroup epafacebook aripo anoita izvezvo but then ndakangana watotaura iyoyo kuti magroup acho anenge akawanda ende zvesho unotopinda imomomo but the problem is magroup aya pane vanhu vanenge vari kana kuti maindians machichichi those people never trust them. Please don't ever trust them because when you are in phone Kong accounts, when you phone Kong accounts, when you know what to subscribe. Because you don't know what you trust. When you don't know what you trust, you trust. The good trust. Got it. You end up account. Dakupa grini channel yang want it on. Dakata jito. Dakajit. And at the end of the day, you know gonna kuvata nas. Washika 500 my subscribers. Mangwana uchimuka unomuka wani 200. Vakuita unsub vose vaita unsub ende vane utsinye futi most of them vaita unsub but ende vanenge vachinamba vachitenderera nditi tichiri ipapo manje I remember this other couple yandakasangana nayo mugroup rimwe raimasub for sub vanga pandakasangana navo inini vaiva vane 100 masubscribers then ndevacheka channel yavo bva ndatoona within a week vasvika chi 1,000 masubscribers
saka zvaunozoita manje uchishare link yako yayo unochishare a certain video kuitira kuti ubooste maviewers ndo zvaaita. So that one video yavaishare nayo vachiti subscribe kune channel yangu, that one video yakasvika about 7,000 maviewers because ndio vaipush vachiti enda unoita sub kwangu ukuku. But after wasvika 1,000 handiti vakabva vazoita a live stream. Mse ndakaseka ndipoti kuti vanhima vakabva vazoita a live stream kapo iya vaita live stream. Ndakatoenda kunoiona ndakashinda because ndakatovachiva ndakavachiva because ini ndakanditaki pa 200 ka ivo vatoita within 1 week vatosvika 1,226 ndichiri kumaziva vari kuita live stream vese vanhu pa 1,000 papasina vakaita 0 viewers. 0 because vari kuita zvokutenga kamauya choni. Saka iwo paunonotaekera uchiti chiregai manje ndichifarira kuti thank you nekusvitisa but akasvika 1,000 vanga vane 0. Ini ndini ndakanoita viewer wavo ndiri 1 ndikatavasapota ndikati rambai makashinga vakabva vatokuita pavatota chadi because haisi kuita but because ndo matangira avakaita but vakakuita zvakanetsa vakakuita vakati tisikuzofaitei vakati vambobuda da kubika machipisi kukinya kwavo ikoko machipisi ayanga asingamboonekwi kuti chipisi racho riri papi waita zvokuona mumvuri kuti riri pipikiri jipele racho vabuda ari mumota vati handitoda kuinda kundokama mukaka mombe ini ndaingoita viewer wavo zvandinakidza kusvika vatikuita ndibatomuti pera ndopa rimwe nyaya futi ekuti kana wakugadzira content tarisawo audience handisika kwete kuti audience yezino kuti unayo kana kuti whether unayo and hauna. Chimbotasa maZimbabwe tombotoda kuita YouTube yemuZimbabwe imbotarisawo zvimwe zvinhu zvakaita sekuti muZimbabwe ndikatanga kuita mavhidhiyo amwe nchiratidza kuti onai ndamboenda kunandozi ndikumbonodya machips ndikunodaizvo maZimbabweans anoona zvinhu zvakadai because pane imwe audience yekuti unonge uchiona vamwe vanhu vanenge vari kunana states vanenge vachitaridza kuti guys nhasi ndazoenda kunotenga mvura mvura yacho yanga ichinaka ndazodai ndikazodai ona aine 10,000 views obva ndida kuitawo mavhidhiyo nchiratidza vanhu kuti ndorara papa pakadai hembe yangu yanga iri yeblue ndazonewacha ikaita yegreen handizvi uchiita izvi zvekuratidza like sort of lifestyle. Ukadasa muno manje muAfrica, do we have people who have got the time to look at that? Vakautopinda kumutese kunotenga hufu shamwari wotosira choona kuti nhani ndabika sadza ndisezvizvizvi ndibva ndazotemana nemurume wangu ndichidana nemukomana wangu zviya zvinongoshanda panana wadiwo. Exactly. Zvona wafamba wapusha sezvakaita wane audience unokwanisa kuzviita ukadasayo vanhu vana wadiwa pamwoyo vakada kutanga kuti guys this is what you are doing tiri kudai so inini nanhingi tiri kudanana. Yes handisika vana Shema akatanga kutaura kuti guys nesemone ndanchiwacha hembe yangu yatadza kuita zvakanaka. Yes because you now have audience kwete kuti utanga from 0 une 3 subscribers otanga kuti guys look I'm cooking sadza and I'm doing this and I'm you need to have value totara chiti value munhu ngati kana akaona vhidhiyo yako kana iri yekuti ndeyekunakidza vanhu munhu anofanira kuti kana achinakidzwa anofanira kunakidza handizika kana uchiita zvinhu zvekunakidza munhu ngaanakidze kana uchidzidzisa munhu ngaabve ipapo achiti but handadzidza ndasingazvizivi handizika ndo zvandiri ita kuti pave nevalue kana munhu achiuya for entertainment ngaaentertain kana achiuya kuzodzidza ngaadzidze kana achiuya kuzida sei ngaaiti kwete kuti munhu apedza anotanga kutofunga kuti dzazitondivhairira dzitondiratidza kuti kumba kwadzo dzadzichidya mapotatoes akadai so panenge maZimbabwe ndo zvinoita. Then imwe issue ndeyekutukwa manje kana wachida kuita zvepaYouTube uchitogara wakatoziva kuti kune vanhu vanokufamba handizika kuna vanhu vanotaura hanzi ini ndoda kuita YouTube but ndotya kutukwa. Imagine unotionei zvakadaro. Ndinongoti kana wakutukwa ndokwasangotaura kuti kana wakutukwa it's up to you kuti ucharesponda sei but for me hangu personally ndakazvimirira I believe kuti munhu akandituka there is a motive behind yaari kunditukira wacho either ari kutsvaga a reaction from me and ndikasamupa that reaction handizozivi kuti iye ari kufungei. So personally what I do is I normally apologize ukandituka because I don't know the reason behind chituko chako
or I just say thank you, much love, ndokupo to my heart. That's it. But ndikuri hangu kuti idea yekuti you cannot avoid, you cannot say kuti hanzi inini daunyatsoita zvese zvandiri kuita pasina kana anondituka ende handimbotuka. Unotukwa kutukwa unototukwa zvako kana kutokudzwa kuti maziromo akashata akarembera kana kutokudzwa kuti zifesi rako rinondinyangadza kana kutokudzwa kuti haugoni. Vanokutokudza kuti haugoni hauzvigoni sina nazvo izvi kana kunokudzwa kuti indanotsvaga basa. Inini manje ndonzonzi where is your husband, but ndikanzi where is your husband ndoti murume wangu akafa. Ende manje uzati munhu ukamudza kuti murume wangu akafa, munhu anobva anongoti kana ari mumuje ane mori akafa. Saka ndonyarara hangu, but normally hangu ini personally I try by all means kuda kusanetsana nevanhu. I try by all means kusada kusaita izvozvo because chandinoziva ndechekuti you never know kuti munhu iye wauda kutanga beef naye unogona kuzoshanda naye mangwana. Ndo policy yangu, you never know. Ndozvinhu zvinoitika manje kuti vanhu pavanenge vachitukirira paya unongosingazivika kuti mangwana makuseni uchati wamutuka uchagona kuzoti muna 2023 2026 uchazoda kuitawo YouTube iwe wacho unozoti but ndikatite YouTube obva wana Shema yaya waimbotuka yaya ndiye munhu awafana kutukwere kutukwa vanendakanzi maziromo wakashata singamboiti zigadzi rakashata iri mhai wero ndinyangadza vamwe wakati you try too much kuto saka handimogona mataurira ndikuita nemi. This is the normal way yandine shotaura like nevanhu even behind the scenes though, but imagine because I decided to embrace kwandakata sei kwandakakurira chikananga changu cheshe nditori kumusha ndikaenda izvizvi ndikandasvika kumusha kwedu this is not how I speak. Ndinochinja ndotanga kutotaura according to the environment yekumusha kwedu, because if I start kutanga kutaura nevanhu chiti oh you know what, by the way do you know kuti zvakati like this unavengwa the whole village ikatanga kutaura kuti uda kutishamisira iwo because wakaenda form 6 muona manje. So you don't have to do that. Unofana kuita zviri palevel panguva iyoyo. Ndo zvandakadzidza mulife mangu. Kana izvizvi ndikuamisa Chitima hapana panchava chitaura semataurira ndoita kumasikiti angu ndinobva ndachinjawo ndotanga kuita sei kutaura zviri normal. Saka ndozvinoitika vabereki kana kanga uchitoda kuita YouTube tomboti uda kuita kana comedy kana even comedy chaiyo uchasvika uchituka uchinzi hazvinakidze pfeke chiko ndochika washaya chichichi unotukwa kutuka unotukwa ende unotoiswa pamamemes hazvizi sesu vamwe tatova pamamemes guys. But ndongoti kana kutukwa just ignore zvinongopera because like mangwana kunouya zviri different, but for me yeah, for me ini nangu personally handidi zvokunetsana nevanhu. Right. Saka ndoimwe issue yawanofanira kudzidza kana wakuda kuita zvepaYouTube chitoziva kuti negativity kana kuti vanovati matrolls. I think Mr. Chitima vafreeza. Mama freezer. Ndakunzwa manje. Alright, I think something had happened panetwork yangu. Saka ndozvimwe zvacho hey unozatika broadcast yedu yatoreba yatova more than an hour. Tofanira kuzoita imwe part 2 here kana tinozongo extenda kwangu tozongo extenda kwangu tozotanga maybe around 4 p.m. It's fine. Alright, so we are going to be pa Shema TV handitika Shema TV Shema achanga achiti tinenge tichimbomubvunza kuti tunhu zvakasiyana ipapo. Saka tinenge tina Shema wanda kuziva nezvaShema tirikumboenda kumba kwaShema timbonobvunza kuti Shema zvakamira sei. Saka vanenge vaida kubvunza kuti murume wako aripi. Right, saka tichamubata Shema ende nhasi munhu ese uyai hatitika tiri kuchannel kwaShema tatingwai zviya. Aiwa ngatitange tapedza panapa then we can just extend because rakati 3 p.m. but it's okay. Tinogona kuzongo extenda kwangu tozongotanga na 4 p.m. It's fine. Alright, that's fine. Right, so ndonyaya iri kuitika tiri kumbodiscussa tiri kutsanangura what you need to know kana uda kuita YouTube handitika
Then pane process tapedza nyaya yemasubscribers. I think tachara nyaya yemasubscribers. 1,000 subscribers. Kuti unosvitsa sei 1,000 subscribers? No, tatangoti tatapa kuti unofana kuva ne 1,000 subscribers, 4,000 hours dzedu. Then after izvozvo wochi-apply for monetization. Right. Vanaiti YouTube partner program. Yes. Ndo yacho yekuti iwewe wasvitsa zvinodiwa neYouTube. Handisika. Pane paunoenda hazvinetsi. Usually kana ndosaka tachitara paipa yachiti unofana kunge uri magroups evamwe maYouTuber. Handisika. Because wega my friend unoona kuzviita but zvokona kupedza nguva yakareba. Zvokona kupedzera nguva yakareba because unongoita zvisiri izvo, uchisa maaccounts asiriwo, uchirequesta zvisiri izvo. Saka zviri right kuti ungwana munhu anongokudza kuti aiwa ini ndakadai so zvikaita. Magrupu akanaka sikamboiti ema-YouTubers wawat. Bo inini manje ndakazobuda magroups. Not kuti pane chakaitwa chakaitika, but ndakazonotisa my weakness. I talk too much. Saka ndotaurisa zinoiti. Saka manje ndogona kuzoshaya nguva ndichitaura ndesingazoziva kugubira mabreak. Saka ndakamba ndinongozofonera kana ndine problem ndinofonera Mr. Chitima kana kuti veZigo TV ndowanzokufonera. Magrupu ndakabuda zvangu ndotaurisa zvisingamboiti. Handizozive pekugumira. No. I understand. Zvinoitika kuti unavanhu vasingadi zvemagroup ane. It's not necessarily kuti tiri kuti munhu yese it's compulsory kuti uende paYouTube unofanira kunge uri mugroup. No. We are saying you should have someone handisika waunokwanisa kubata uchibvunza. Sezvitaura naShema. Unofanira kunge uine munhu waunobvunzawo kana kuti waunokwanisa kutaura naye, waunokwanisa kuti Shema pane pakati panodai. Because unoona enda kunotsvaga matutorials paYouTube. It's a good thing kuenda pamatutorials unotsvaga wega paYouTube ichasese. But pane zvimwe zvinhu zvavasingazokudze manje. Havazokudze manje kuti kana kuri kuZimbabwe unoisa account yekupi kana uri isi tiri hedu specifically maZimbabweans. Zvozvo zvinozoti unoisa account yeFBC here kana kuti yechi. Vanhu aya ndeyekuStates. Zvinhu zvavo zviri auto because ndo even YouTube yacho ndeyekuStates. Saka kunoku zvakatosiyana. You need to have people vaunokwanisa kufonera kana kubvunza. Handisika. And try to ndosaka uchizonza pachitaura nyaya dzementorship. Vanhu vazhinji vanotori nekwavanenge vakawanawo mentorship. Isusu tinotozviita ndosaka mamidzi achitaura kuti handakatombonzina ningiita so ndikadai. Handisika. Even Shema muri kumunza aritotaura kuti ndotoitawo nguva yandotombobvunzawo kuti zvakadai so. Even ini ndotoitawo nguva yandotodaro. Saka unofanira kunge uine munhu anonzi mentor kana kuti unofanira kunge uine kana coach kana mentor kana friend, right? Friend yaunogona kubvunza about nyaya dzeYouTube. That's how you can make it. Saka ukanga wasvitsa ma-hours acho nezvese you apply. Handisika. Pane panoapply kwete kuapply kwekunyora tsamba kuti makadii zvenyu DSA madam. Kusiriko. Pane paunongobaya kuYouTube pane inonzi creator studio inoshandisa like vanhu yese maYoutubers yese ane imwe inonzi creator studio. You go there, pane maoptions ekuti unoapply. Waapply vanobva vakuti iwo paunoapply chinoitika zviya. Then I think ndo zvana Google AdSense yezvokupa option yekuti uise address yako, like I said yesterday kuti waisa address yako. I think unofanira kuisa address yekuti handisi kusvaka kuti handingazoisika mukuku kangu inini kari kunhingirikini kuya kuChemanza ndoenda ndononyoisa address iyoyo. I think maybe vanogona enda paGoogle kuti vaone kuti vanokwanisa kuilocate here. Kana vasingaioni tsamba haiuyi, mwadhi wako unogona kutogara ikoko kuorera koko kuvanhu vacho ivavavo. Saka unofanira kuisawo maybe kana une hama hazvina basa kuti washandisa zita rakuti Sheroni here kana kuti unokwanisa kushandisa hama yako ine address inokwanisa kuita sei kuti isvike tsamba. Kana iwewe uchiziva kuti pamwe uri kuroja kumba kwana mai nhingi, pamwe hautenderwi kuti mwadhi wako usvike pamba ipapo, tsvaga hama dzako. Kana kumakambani kwavo unokwanisa kutonyora zita remunhu kutoti ini lese ndiri kuZimbabwe ka Mr. Kundai lese vanoshanda kana kuti kuZB kana kuti kuconstruction ichiloketwa zvakanaka company yavo iyoyo. I can use zita raMr. Kundai Chitima ndotonyora kuti Mr. Kundai Chitima construction apartment chichichichi. Tsamba yangu inosvikira kuofisi kwaMr. Chitima asi channel ndeyangu. Mr. Chitima vaita sei vaona tsamba iyaya vanondiudza kuti muzukuru wonaka tsamba iyaya zvosvika ndoti indoenda kuofisi kwaMr. Chitima ndotora mwadhi uya, ndatora mwadhi wangu uya ndoita sei ndovhura
pane pini inenge irimo mukati metsamba iyoyo inenge yakatonyorwa. Unfortunately ndakarasa chitsamba chacho, inenge yakatonyorwa chipini chacho mukati umu. Iwewo manje unozoenda paGoogle AdSense pepe wondotaipa chipini yacho waitaipa moapuruvwa wotanga uchinzi chiisa madetail eaccount kana kuti kuZimbabwe ndokumwanda zvamakuta zvandizivi, but ini kuno kuna ndine option yekuti ndokwanisa kuisa Western Union kana kuti account. Saka pane vamwe tichiri ipapo panyaya dzemadetails ekubhadharwa. Inini Sharon ini ndogona kunge ndine channel yangu, but let's say pane zviri kuitika pamwe madetails angu, but kana kuti kunhu kwedu kwatoda kuti asezvo asikunyaso kuda zvakanaka, unoita pane unoita alternative yanokwanisa kuita yekuti pamwe unokwanisa kushandisa madetails abhudhi vako kuti vakwanise kuita sei kukureceiveira mari yako. Handiti it's always good kushandisa munhu womufamily imomo. Pamwe vamwe vanenge vari underage yayo anoita machannels avo avakwanisi kuwana mari, saka obvious muparent wake ndiye anomutambirira. Kana wonyangori over age pamwe kuda wadungirwa chikadhi chako, unokwanisa kushandisa account yamai vako, mari yako yopindira makwano namai vako kana mababa vako. Hatizoziva nemaboyfriends vaya kuti vanozovatrusta to that extent here yokuti nhaiwe chikomana changu torazve mari yangu uzondipa. Handizozivi kuti level iroro vanoriita here vamwe, asi nangu handizoriiti iroro level iroro, yangu ndeyangu. Pakaipa. Monetization tapedza iyo yemonetization totoipedza, ndo inonyanya kubvunza nevanhu vakawanda. Unosvika alright, basically Sharon ari kureva kuti kana wasvika madetails, wasvika pamalevels ari kudiwa acho neYouTube, unoapply, unosvika point yaunotonzi chiisa bank account yako. Saka mari inototumirwa mubanki mako, mubanki chaimo mubhanki rako iroro. Kwete of course kana kuZimbabwe zvasiyana, because kuZimbabwe kune mabhanki akasiyana-siyana. Kune anonzi maforeign currency accounts kuZimbabwe. Iyoyo FCA account inotoizwa, wotoisirwa kana muri mumastercard mako, wakutoenda unoswaipa uchishandisa uchitopiwa maUS. Kazhinji kacho kana muri muZimbabwe unondopiwa maUS chaiwo egreen aya. Saka zvoreva kuti munhu unokwanisa kuwana maUS kana uchishanda paYouTube, unowana maUS dollars. Kana uri kuSouth Africa inenge ichitotaurawo futi kuti wawana maranzi akati chichi, mari yako inototumirwawo iri kumaranzi. Kana uri kupi, kana uri kune mapounds inotumirwawo iri mapounds. Kana inotumira iri maUS, then bhangi rako rozokuchinjira rokuisira kumapounds kwacho, kana kuti kuma whatever munoshandisa munyika yauriyo. Papo, I think another question ndinombowwana nemamwe andakawana 2 days ago aiti ekuti hanzi, so does this thing pay you or chichichi? I think pane vamwe futi kana ndisakanganise maybe makamboita a video mbokudhara naZigo here muchiti ndaona mari yakati. So I think pakaita a misconception kana kuti misunderstanding nevanhu vaiteerera vakafunga kuti so you guys you get this money chichimwe mari yakaita seyoyo. Saka no, I don't know about them kuti vanozvifambisa sei, but what I know for sure is don't quit your job. Kana uchiziva kuti kumusha una project yehuku kana kuti yenguruve, in pamwe ndada kunorima mbambaira, maona manje. Ndosaka ndakati ina ndichada kuzogara kuno, kuti ndatofunga kutoti ndikandoda madhireni angu ndonotanga kuti azviforya. You never know. I won't even tell you kuti kuZimbabwe ndipinda noitei. Asi kana watanga zveYouTube usarelaya neYouTube uchiti ndinofanira kuti tambirwa neYouTube, because YouTube can disappoint you people. I'm not even joking. You can sleep mublanket mako wawana 2 pence. Muona manje, because it is very unpredictable. Tichitotaura this month is the worst month I think most of the YouTubers adikunye vanhema. This month vamwe vanhu kana kunati kunyepa kavanongoenda nosaka ive chiro paGoogle wonza vanhu vachichema maYoutubers anoita kunonzi kuchema izvi. So this month takamirira maYoutubers vamwe this month ndototi is the worst nightmare month of decades and decades, because the company pama ads pepe like companies ndizo ndoanoisa kwazvofamba sei, but this month ndinganditi YouTube yakagarisa vanhu vazhinji mudhishi, ndo zvandokwanisa kutaura vanhu vazhinji. Saka ndiri kuti don't quit your job muchiti
I want to be a YouTuber, full-time YouTuber, usina something on the side. Because if you do that, muri yako ichavata nezhara, ndo zvandokwanisa kutaura. Right. Shamari, what does kuitika Shamari? Inonzi foni yangu yakuda kupera moto. Aiwa, chaji yacho manje kapairi pacho idiki zvekuti ndindafanira kutoita kuti unodai uje saka ndindisatombodziki saka ndinofanira kuisa plus nda kuisa pachaja kuti tigadzirire yedu yatiri kuya kwapo ya saka about YouTube zvese izvi ndezvipi zvimwe then utanga utongowana tumasenzi ako that's pretty much it. Then yataiti ngotaura yekupedzisira yekuti musatore music dzevanhu muchiisa pamachanel enyu uchifungwa kuti ukatora mamusic dzana JP ndokuti utonzi channel yangu yakura. Vanhu vacho vachiona asi chokwadi music dzedza dzinenge dzine macopyright adzo dzedziri kuiTunes dzedziri kuSoundCloud what so don't do that. Musatore music yevanhu uyezve system yekuti munhu akaita live stream yake kulese pauyu zvinoita vanhu zvezviya wonodownloada live stream iyoyo wonoisa uko. One day is one day munhu iye achazongoitawo futi channel yake otangoisa maYouTube mavideos saka ndo pamunenge makuzonzi mareuse macopyright paya panenge pakusvika pepe because uri kuwatora content yemunhu isiri yako. Just keep on pressing ucha content yako, usatore mavideos evanhu, usatore music yevanhu. Don't do that. Right. Very true. Takaita opportunity group iyoyo tikati papo manje sorry pane vanhu vanozouya vaya vachiti hey can you upload my music for me varipo ringwa Chitima upcoming artist yandisika saka inini sori hake iye ground kana akateerera andiregererewo please maartist wo vanenge vachiti ndokumbiro intenge ndichingoti please refer to ear ground because for me I feel like ear ground is more of an artist person anditika I'm not that saka ndinongoti please refer to ear ground iyo because ndakamuona achiita zvemusic zvemadance zvechichichichichi so ndakafunga kuti ndo department dzake. So most of these people vanova ne-wrong strategy vofunga kuti inini I'm supposed to upload song yake pa-Facebook kana kuti pa-YouTube. It's not supposed to be like that. Do your thing. Don't force us kuti itoisa ukurambire munhu otokutsamwira kuti warambirei kuisa video yangu pachannel pako. That's not how it works. Wona manje pane chotedzerawo mitemo because that same person musi waachaboosta otanga unzi akura singaiti anozoita se music yake akazonoisa zvacho zvinoapplywa izvozvo mamusicians zvokuzoisa macopyright mumamusic. Ndosaka muchizoona pafacebook pepe vachiti I don't have any rights pamusic iyi dzinenge dzakaiswa zvazvinoiswa izvozvo zvavanoita zvachoni izvozvo. Ndosaka tichizoramba kuti kwanise kuisira music yako papage pangu kana kuti pachannel hazviiti. Saka apa chero nanyatsokupatsangura kana udaita YouTube the best thing chaunofanira kungoita chingotry ngoita zvekuita content yako yega. Gadzira wotogara pasi woita video yako wapedza woedita woita sei pananga achibvunza kuti munoedita nei zvoenderana nefoni yauri kushandisa kana zvoenderana nelaptop yauri kushandisa. Inanga ndishandise laptop kana kuti Mac kana chindoshandisa foni. Pafoni ndoshandisa inonzi InShot InShot ndio yandoshandisa. Ndinoita zvese mavideos ese amunoona tichiuploada inini ndo yandongoshandisa iyo handitika. Saka vamwe ndakawanda manje ma-editing softwares akawanda saka iwe unotsvaga wainokuitira easy. Inini ndakaona tange InShot hainetsi ndengoti unongoisa utodaiso video yako ahombo haiwa haina kana stress 2 minutes nenge watopedza but obviously not 2 minutes because panoshandwa unongochitsvaga pakanaka dzongoonekwa nepangu wataura zvisirizvo wotanga kuda kupaita kuti pabvyo voisa picture ona kuti payapinda hapasiripodi saka ndosaka tichara kuti panoshanda. Saka thank you so much Sharon. Vanhu vakawanda varongoti thank you guys for the informative videos. Yes bosi togona kuti tikati fare toita tichiudzawo vamwe bosi toziva kuti hapana patingambokuvigirai information because this information is available even by internet. You can always find it. Saka it's better kuti titongokuudzaiwo tichikuudzai vanoda kuudzwa vanenge vasingadiwo sezvakaita vamwe pana vamwe vatiri kuona vari kutitukawo but aminowo zvavo makomenzi tiri kutuka kashiriro mozinzai ndabatana zvenyu handisi kuzviona kasaka hazvindi affected. Tarava the best kusatombozvitsvaga. Saka thank you so much guys for supporting us. Saka tiri kuenda live naSharon. That means tata
tatati 7 p.m. Zim time. No, tatati tatati 7. Alright, ngati chizoextend toita na 9 p.m. Tata 9 p.m. Zim time. Kuitira kuti because dzangu toda kutosvika 8 o'clock saka togona kushifta. Kunoku it's almost 3. Kunoku it's quarter to 3. No, quarter to 3 p.m. Ko foni yenyu manje moto. Ndoisa ini yangu ina about 2 hours inenge iripo. Ndinoda kuti iwewe toita nguvai kwenyu kuti tipe vanhu time yemuno muSouthern Africa futi. Na 4 p.m. Zim time. So indachita sai kunoku 4 p.m. Zim time. 4 p.m. Zim time. Inonanga isati yanyatsozara. Is it okay tikati 5 p.m. Zim time? Okay, cool. Right. So guys, 5 p.m. Zim time we are coming through. Then ndiri kwa Sharon, Shema TV. Techibvunza Shero, techibvunza kuti techidambonyatsa get to know Shema. Shema anenge achinyatsobvunza. Plus Shema, vanhu vanenge vachibvunza mbudzi, vanenge vachipinda kuti techieda vanhu. Bore with me. Good. Saka Shema anenge achichata nemafanzi, munenge muchinyatsomubvunza, muchiita sei tichinyatsobvunza twakasiyana siyana. Saka I will see you in the next video. Thank you so much, Shema. I think my questions are now. Please keep on sending my questions. We can always do my videos. Lockdown. So we can always do my video. Talk about the time live. Some of the questions that you guys might be having. And also, kana one zvaroda kubvunza kana kutaura nesu kana kutaura naShema unoenda pa Instagram pake kana pa Facebook handizvo. Irino unongondivingawo pa Facebook kana pa Instagram. Tine page rangu rakangonzi Kundai Chitima. Then Shema ne page rake pa Facebook ranzi Shema TV. Pa Instagram ine ndakangonzi Kundai Chitima. Shema anenge akanzi Shema TV futi. Saka let's connect guys. Tinofara chaizvo kunge tine panapa. Shema, thank you so much. Alright, but vanenge vatakunoona ma-interviews ema-celebrities akasiyana neumwe atisingatozivi go ku-earground. Earground ndo department rake iroro anokuunzira ma-celeb mamwe nemamwe atisingatombozivi kuti anoexista. Endai ku-earground guys, anonzi Plot Mako. Yes, you go and check ikoko. Then pane mamwe YouTubers vanhu vari panapa pane ma-YouTubers akawanda guys. Munonosubscribe kuna naZigo TV. Vana Linpito. Shema TV. Nana Shema TV. Vakawanda ma YouTubers. So let's keep on supporting each other. Thank you so much guys nekuti support hao. Ndimi muri kuita kuti tirambe tichishingirira zvatiri kuita izvi. Tinokutendai ndimi munoita kuti tinge tiri pano. Saka thank you so much. Shema, thank you. All right, bye bye. Bye bye. So thank you so much guys. I really want to appreciate you, and you know what, I'm gonna see you in the next video. Regardless of phone yangu pachaja tosangana kwa Shema. End broadcast.